oita chupa jenezioni. Juno se chiro mashuwa ntaudzwa kuti pana apa ngati focus ne maskews. Tisiane nenyadzo kuti trosi pa stress kuti hansati ndarogwa, ndoda kurogwa ini ndisina chanacho chupa jenezioni. Zvikanzwa nacho unoitawo. Kana uchigona kutakapenda. Ita kapenda yako kana wochaja unogona kuchajira zvinhu zvako. Wochengeta vabereki vako rugaona mwari. Kwete kungondora kutorora ndoda kurogwa. Kana waita mwana unompei mwana wacho. Mazono kwa ne mapambaz. Unomawanepi usina chipa unobata. Rugaona mwari. Saka vesi ya tino zoana isu se mashu wani chino garabasi. Iripana Isaiah 51 verse 11. Na isu wazhu waka sunungurwa. Na ba Jehovah vacha dzoka. Vacha enda zio ni wachimba no mfaro singapiri. Uchapa misoro yao. Vacha ona mfaro no kufarisisa. Kuchema no kugomera kuchatiza. Tipa joene zio ni. Do anza ya tina yoku mashu wani. Taka dziswa nana elder pano pa tripa mugito mwe zvikanzi kare paiva ne imwe station ye yainzi shortwave ye radio yangoti inongotanga kuti hedzine inawo yototi zvatopera inongotanga ipapo pongoti hedzine inawo dzicherengo yotongoita imwe sound zvatopera tipa chene zioni zvikanzi asi kune imwe inonzi frequency modulation. Ino, tia tanga na unoto wakushika pakupedzisira kwadzo. Rukaona mwari. Saka masho wani, ngati rega kuita yanga chinde munhu wamwari. Vazhinji vakaperekedza Moses. Vakanzi gumai pano, musare nemadhongi. Vamwe vakati rukaona mwari. Saka atidi chi shortwave chiya chiya. Chokungo chongoti hedzi nei nawo. Takauya pano zvakanaka. Pade efeti chizoshandira mwari wedu. Ngati onekwe magume edu akanaka. Tigoenda nemufaro tipa jenezioni. Ndichino gara pasi. Ne kasongu kaya kedu konzi. Kakashita kwa munhu wamwari. Vamwe vakauya. Kuzotore namo vamwe vakauya. Kuzotore nyasha. Mukai, mukai, vatendi, shewe nuchiwi.